taurai zvemwakaona, hazi taurai zvemwakaona. Zvedu izvi ndakazviona zvichiitika kuodzi. Wanoziya muchipinda mwamutare pane pemunoti paRiverside. Mukabve paRiverside munozofamba kachinhano angagona kuita 4 kilometers mato mwaodzi. Right, mwaodzi katownship kamining township karindoripo karipo ipo papo. Panoitwa zvevanhu vanochera gold nsoso ndo nemapurazi ari akatenderedza nzvimbo iyona. Saka zvakaattracta settlement ipapo, but ndofunga mostly mining. Nemapurazi wawo ndo zvakaattracta settlement kuti anhu azonga achigara ipopo. Ndakaite jokes of remember. So ndo turikuzviwa. So zvadaro, so mune marudzi nemarudzi akasiyana anogara muodzi. Vanhu vakabva kuMalawi, vanhu vanotenda muchiKristo, vanhu vanotenda Muslim warimo, vanhu vakangogarisana. Ndo magariro chimiro chevanhu vakagara munzvimbo yetiri kutaura nezvayo kunonzi kuodzi. Right, kuodzi ikoko zvazodaro chakazotidaidza kuti tizoendako zvikati baba taps mhanyai. Ndakaenda zveshuwa ndichimhanya ndichifemeruka. Kusvika kwandakaita ikoko ndakaenda kozwa kuti vanhu vari kuchema kuti makuva ehama dzedu ozwa nekukwedeburwa. Vanhu vari kukwedebura kana kuti vari kuvhura kugudubudza makuva eanhu akabva kuikwa neakaikwa kare. Right, guva rakanga rabva kuvhurwa randakaona rakanga riri remunhu wakanga asina 3 days akotswa pasi, ndo rine guva rechimanje manje. Then guva remunhu wakanga afa kare ngerewe wakanga aane 22 years afusirwa. Right, ko ndianani kwari kuita izvi? Hapana ari kuziva kuti ungadaro ari ani uri kuzviita, but vanhu ava vari kuti vakasvika paguva vanoti makuva anonga akaiswe matombstone aya vari kumagwedebudza tombstone yacho yoenda uko zvimagranite zviya zvoenda uko chacho kwega zvimwe zvacho zvichipwanyika. Then vanochera depth ingakwana kuita iyo kusvika mumabvi memunhu ukamira iwo ukasvika mumabvi mako imomo ndo depth yavari kuchera kudzaka. Then vanotakunga vari kushandisa chingadaro iri range kana kuti mugwara kuita sevanodzoba kana kubaya kumakumbo kwacho kweguva. Vakadaro so wobva wasiya zvakadaro. Saka sofa kune makuva angagona kusvika iwo ku8 panguva yandakasvika ininipo. Vaitaura kuti sofa kwane 8 families dzaichema ndizvo kuti chimbori chinyina. Saka vamwe vandakakwanisa kutaura navo vaitaura kuti wakazonga wafamba wakamboenda mudzin'anga muzviprofita wachifambira nhau iyi kuti koimi taonawo guva remunhu wedu radai. Zvambofamba sei? Zvinozi maprofita anoudza achitaura kuti aiwa vanhu vemining vari kuita zvemining, nokudaro vanopomera vamwe vanhu vemining kuti vanonga vari kude kutsvage mari nenzira isiyo. Saka vakuenda komutsa anhu akafa waya nemashiripiti kuti vavabatsire kuona pane mari. Ameno zizwa wakazwa izvi. Saka ndakazonga ndichikwanisa kunga ndichitaurawo nasabhuku wenzvimbo iyona akati zvedi zveshuwa ndo zviri kuno. Hatisi kuziva kuti vanhu vadaro ngei, asi kuti titi munhu unopenga hatikariri kudaro, because tsoka dzacho dziri kuita izvozvo dzinenge dzakawanda. Tiri kuona matsoka evanhu vari kuita izvozvo, kukwedabura makuva evanhu vachivhura makuva evanhu. Hapana chavari kuba here? Pamwe vari kutora granite, vari kusiya matombstone acho. Aiwa, magranite zviri kusara, zvese izvo zviri kusara. Hapana kana zviri kubiwa? Hapana chinooneka. Alright. Chetiri kuti chabiwa kunze kwekuti waizokumbira havo vanhu vakanga vakuti aiwa chataakukumbira ngechekuti toda kuzoziva kuti mukati macho chaimo muguva macho muchine munhu here. Pamwe imwe nguva vanonga vakatomubudisa wozotsindirawo kuvhara mapabata ndone mashiripiti. Saka vanhu havasi kuchaziva. 1 2 ndakazoita ongororo netsvakiridzo ndichibvunza ndipaitoni wakapfusirwa apa wakacherwa apa wanga ari murume here kana mukadzi. Ndakaenda koona kuti wakadzi ndo wakanga vari kufukunurwa kukunda varume wakaigwa imomo. Saka mostly pamakuva iwayaya muchaona kuti pamwe murume 1 akafukunurwa but 7 wakadzi.
zvakaoma. Hatichazivi manje kuti ndo matsvagira atakuita mari here, because ndakazonga ndakutaurawo neamwe sekuru anoita zvechanhu ndichingobvunza kuti sekuru, kana munhu achinge akuenda kumakuva achidai zvingava zviri chii, kana akagona kutora ivhu ipo papo, kana kuti akagona kutora kana bhonzo kana chii, ndo zvinokwanisa kushandiswa nazvo kusimudza mweya wemunhu uya zvino zvakubatsira sekuita kunga detector. Handiti unenge wane chinotopfuura detector rinoshandiswa mugold here, kubata pane mari wozozwa kuti munhu wabate 2 kgs of gold. Kungosvika pairi unenge wakuratidzwa manje munhu mweya wemunhu uya wakafoya manje, hanzi ndo unenge wakuacta in local parenthesis. Amen, munandibatsirawo kokupangidze pane mari